ndo nyika iri kunzi nanagarwe vanoda kuitonga kusvika 2033 izvi. Ndo nyika iri kunzi nanaziyambi ziyambi tinoda kutonga nyika iyoyi, vanoda kunge vachingovapo. Kuzoona kusvika 2023 mvura ikanaya, bhazi rinokachidzwa nemvura rinenge ratoita serapinda nomurwizi. Irodhi iyoyo yauri kuona zvazvakamira zvakaita izvezvo, irodhi iyo mufeso wangu, irodhi iyoyo. Manje ndatopedza kutumirwa nomufana wangu ari kuti abva kubulawayo nhasi, aitaura kuti nhamo yavaona munzira umo haina kumbomira zvakanaka. Vaona nhamo inotyisa kuti vazondosvika kuVictoria Falls. Hazvibude, handizi kuti ungavataridza sei, ungavaonesa sei. Kamba idzi dzinokuda kukambaira zvisina nebasa, vanhu vasingazivi zvavanoita, vanhu vasingazivi zvavanoita, vanhu vasingazivi zvavanoita. Irodhi iyoyo ine matogedzi akawandisa. Rodhi iyoyo they are failing kufix, kungofusira makomba zvavo kana kutobvisa tara yacho zviri nani, voisa gravel, matipa wangotsindira tsindira, vombopota vachingokwara kana vaona paki kunyanya kuita mbabvu dziya idzi. Uri kuona zvinotenge zviri nani. They don't even want to keep a cent rokuti maZimbabwe aenjoy, just a single cent rokuti tivewo nezvinhu zvingaita zviri nani. Vanoda kuti zvirambe zviri zvakatodaro. Vanorwadziwa pamabhillions avainawo avakaba. Havagoni kuti vangoti akomana shamari, iwe bvisa rako bhillion, ndibvisa rangu bhillion, bvisa rangu bhillion, because mari yenyika chaiyo chaiyo kwairi kuenda hatingakuzivi kuti vari kuchiri kuvakonesa chii. Nyika inonzi ine zvikwereti zvisingaiti, apa ivo vane mabhillions mumba vachirya vachiguta, ende vanoda kuti nesuwo tigare takadero. Wotonzwa vamwe vapfana vachiti business is going as well, ende zviri kutifambira zviri kuita, isi hatidi kuudzwa nyaya yokuti garai kudzimba because tinofa nenzara. Rega ndikuudzei vapfana mese munotaura zvokuti munozofa nenzara. Imimi ndoda kutaurira imwe nyaya iri panapa. Unondiona ini nda munhu mudhara sereki, ndakura inini, ndakatorwa hondo yechimurenga uchindora ndiri panapa inini, but I am out of the country just because vazukuru vandakasiyirwa handigoni kuvatarisa vari very intelligent, handigoni kuvatarisa vakagara vasingaendi kuchikoro. So I had to come out, tikabuda ndikauya kunze kwenyika kuzoita kuti zviite. But chimira ndikuudze manje nyaya yacho ndiriwo vheti ndakadaro. Inini manje munin'ina wangu anonditevera kumashure ndakamusiya ne4 years pakuberekwa. Ndasiya munin'ina wangu ne4 years. Izvezvi iye andisiya pachitupa, akandisiya ne7 years. Ndaizama kuti pamwe ndingaendawo kuchikoro, tapedza hondo tadzokera kumusha. 7 years munhu wandakasiya ne4. Saka kureva kuti munhu yatondisiya dzatova 11 kaiti. Unoona mwana wako, pane mwana achitoti hanzi ini ndine mwana wangu ari kuita form 1, saka kana chikoro zvondovhurwa handina chokumendesa, back to school, mirai muone, tarisai muone muchidai. Iyi revolution yakatangwa naMudharageza ane tsitsi nevanhu, anoziva hondo, akarwa hondo Mudharageza, saka anonyatsoziva kuti pahondo panobuda chinyi. This is the reason why achiita revolution yokukukumbirai kuti garai kumba, vapedze zvavanopedza, vataurirane zvavanotaurirana mukati umu, vapedzerane vari vega mukati mumomo. Imi moramba muchiti tocha muchiinda mutauni, tocha muchiinda mutauni, muchidzosera revolution kumashure. Mwana wacho iye anogona kutozogara, ukaona revolution ikazosvika pasiripo manje, because don't play with the word revolution. Activity yakashatisa yokuti inogona kukaruka yasvika pamwe pakuchinjana zvibhakira zvinorohwa nazvokurohwa zviya. Ndikutaurire vafana vangu, rambai muchiti tocha muchipinda mutauni, asi mwana wako iyeye achatozogara 7 years 10 years asingaendi kuchikoro, kwete kuti uchimushayira mari bodo. Zvikoro zvacho zvisiko, zvakavharwa, nezvipatara zvine zvakavharwa zvese, nemashopusi aunomhanya uchindotengesa pane pasina chaunoenda unotengesa. Ugoonda kudai, so wakamboona zvinoita kunana Eritrea, unoona wakamboona zvinoita kuvanhu venhamo vaya kusina kumbogara kwakorona izoko, wakambokuona
Don't play vafana musaita zvimwe zvinhu zvokutamba nazvo mutita senge murotoshaina uroti geza wacho ngaauye munomu. Mufana wangu chinotsvuka zvokuti kana chikakutsvukira haufi wakafunga kuti ukaona town unoipfira munobuda vasina misha munoenda kundovaka zvitumba muchigara muzvitumba hondo yapisa mutown mugobva mugoenda kunoa mheno ugosvika kumusha kwacho ugotiza ugoenda kuMozambique ugotiza ugoenda kuSouth Africa ugosvika iko uchigarako mwana wako wacho kana akari kasikana kanozodzoka muno muZimbabwe kane mazamo arembera kudai kachishi abuswa futi ikokoko because unenge uine nhamo inotyisa iwe wototaura zvinhu zvakatonaka kudai revolution yakanaka kudai yatinongodzwa dzigarai kumba kwenyu moto tocha muchipinda mutown tocha imimi muri kutochaira muchipinda mutown muchisiya kuadvise yakanaka iyo munopiwa nevanhu vakatomboiona hondo ava for a long time vanoziva kuti chii chinobuda zvokuti uyu mudhara kungotadza kunzwisisa anga aifanira kugara pasi nevapana vake vonzwisisana vakomana vatigare pasi tione kuti chii chatinoda kuita kana munyatsoona kuda kuona kuti mukuru wenyu haana nyika yake pamwoyo haana basa nevanhu. This is the time yokuti panguva iti asingafaniri kusvika nguva kwataa uku asati atora kuti vakomana huyai tigare pasi taura noti kutenga munhu nemari because kana watenga munhu nemari uri kutaura kuti uri ngoda kuramba uchishungurudza vanhu asi nyika ichiramba yakadero. That's the reason why Mudharageza achiramba nyaya dzokutengwa. Don't never ever think kuti Mudharageza haadi mari. Anoida but unonyatsokutarisa ona kuti no takaenda kuhondo tichiti ndobvisa muipi nomuvengi nomushati but mushati uya adzoka ava mwana wamai vedu takuzama kumuonesa iye unoti bodo otoda zvokutotitenga sematengero aita vana Smith vachitenga vana DuPont otoda zvokutorwa nesu otoda zvokutorwisa. Mudhara uya haagona haana njere mudhara uya haana kana nenjere yese ndosaka achingohumana iko ndinoti akuzototanga kutaura mashoko anobhowa manje anomutuka. Why? Because he doesn't think. Haugoni kusvika kuti zvinhu zvindosvika panguva kwazvaa kundosvika uko iwewe you are an old man unofanira ndiwo tofanira kukondorora vese vanageza ndiwo unofanira kukondorora vese vanagarwewa kuti vakomana izvi zvatiri kuita hazvimo mucriteria yenyika yedu. Nyika yedu haifaniri kudzokorora kuti ive nehondo yakarwiwa naSmith kwana mbuya nehanda ikaita nehondo yakazorwiwa nevakomana vaya 7 vakafira musango ikazoitwa nehondo yevakomana vakatevera kukazoteverazve isu tichitevera tichidzokera kunoita kuhondo imwe chete tigodzokerazve muhondo futi iye aripo murume mukuru wakaita sezviya asingazvifungi asingagoni kunzwira nyika yake tsitsi is very stupid haagoni kufunga. Munoona zvimwe zvinhu zvotitsamwisa muri kuzviona zvamuri kuita vafana imimi denda ndiri kumusha we going to ask my comrades vambotipa mukana wokubata chikurwa zvekukurova izviya imi vafana imimi muchipesvuka nezviheti zvembanje mukati umo tichiita revolution iri peaceful muchiramba noda kuti zvite zvinhu zvokuzopedzera zvazvibhakira munobika zvibhakira umo hechoko gawawa hauna chaunenge uchidzorera iwe unomhanya barara usati wakamboziva unoziva kuti makomba ese ari muna First Street aya yakatadza kugadziriswa nababa vako futi vari kutedzera ivavo vachitadza kugadzirisa vanagarwe mbwa idzi vachikona kugadzirisa zvinhu vachisora achiita marodzi achidai nyika ichishata kudai toti uya tingogadzirisa zviri peaceful vanhu vanosora achida kuita zvehondo zvokuti unotsvaka mamissionaries vakomana murukana izvi ndezvokuti vakomana imimi varume vari pamberi imimi vakomana imi mukaona iri revolution ikabuda mukasora muchibhabhadzirana nevakomana ava tinodzokera mustreet because mune muchida kutishandisa zvisina nebasa. Vanhu ava ndokuti kana tabata varume ngapafanira kuitwa zvimwe zvinhu zviri very serious. Kana varume vabatwa ava ngavaitwe zviri serious zvokuti whoever achatevera achagara pachigaro uchaziva kuti kutunga nyika kuita sei uchaziva kuti kutunga mirirano kuita sei uchaziva kuti chii chinonzi Zimbabwe noti kutora nyika yedu kuita masaga kudai kubvanganyura nyika tasouswa hwechimba charohwa nechamupupuri chemvura. Hakuna kudaro mani musatitsamwisa mani vakomana imimi munotigumbura zvimwe zvinotorwadza stereki. Why are you treating us like tiri zvimwe zvinhu chatakakutadzirai chii imimi takatadza chii munyika munomu kuti tive tinzi maZimbabweans imhosva kunzi maZimbabweans ndokumuti kuti tiri alright vakomana hatingatungamiriri nyika tese chimbogarawo iwewe woita indogarawo ndozopinda indozogarawo ndopinda. Is that a case icrime yokuti unotozopedzisira worambirapo iwe wotozoda zvokutozouraya vanhu nazvo vanhu votopisirwa dzimba kupisa imba yomunhu kudzokera kunguva yaSmith yokupisira vanhu vatema imba
nemi vakomana vakapisa imba iyi, vanhu vanogara kumaraini ikoko kucharohwa munhu kusvika madura kuti ndiani wakapisa imba idzodzo, imba iyi yakapiswa nani, imba inofanira kuzikamwa munhu akaipisa. Hatizvokusara chiti tikazokubatai vakomana tisazoita sekuti senge tiri kunyengererana sekuti tinonyesvuridzira vanhu panapa. Toda kuvaziva vakomana vakapisa imba iyoyo. Chichatsva, munondogara kunze kusvika mazvarira ikoko, machemberera ikoko, hamudzoki muno. Zvotonyorwa mumabhuku izvo kuti munhu wachona iyeye akadzoka ngaabatwe, chero zvanzi wandogarako 45 years ari kunze, achingoonekwa muZimbabwe ngaabatwe, aonekwe kuti waipisire imba imwe wake. Tiri vanhu vamwe chete izvo, hatina nidi chisystem cheZANU-PF chokuti ukatsurwa kunzi wabudisa mweya pane vanhu, wakutorova vanhu vacho, ndiwo vakubudisa mweya. Hatisita kubudisa mweya, wabudisa mweya shamari, chimbodai uinde kumhepoko iwe wototanga kuti mandiudzire kuti ndabudisa mweya. Saka wotini dini varume? Hatingagoni kuti kana ndiine mufundisi inozva pane patiri kuti baba vedu vamunangarwa, that was our policy muZANU-PF. But now ngatipe muenzaniso womufundisi. Mufundisi atora mukadzi wangu ini ndakaenda naye mukoti, ndonosvika ndounya nafuti ndoti baba mufundisi, munoziva kuti paipai makakanganisa, ndinomudana nezita rake. Varume makatibira nguva yareba, taakudanai nemazita asina zvavakashure. Vamunangarwa zvinogona kupera kunzi vamunangarwa kana kunzi vachiwe, vanonzi vanagarwa vamwe vasingatombozivi kuti zviiko izvozvo zvinonzi vanagarwa. Vakambobva nepi? Vachimbova chii? Vanga vari chii before? Vaita nezvei? Takanga tiriko isusu, takatambura taibava neminzwa varume, because kwanga itiwa nhamu yanga yakaipa kuti nyika iyo idzoke iite zvairi. Magariro amaita nzvimbo dzamunadzo idzi dzisingagarwi nevanhu vatema, dzaigarwa nevarungu. Hakuna munhu mutema aitenderwa kuita minista kana kuita meya zvake anga asingatenderwi kugara pazvigaro. Tarwa tapedza manje, makuti ndechedu tega. Pakutema minda takatanga tese tiri pamwe chete. Kuti tapedza zvokwadi vanhu vobvunza kuti ndivapi varima apa, moti pakati pedu pakava nomwe akadayira ndii ndarima gobora zvese nokudzvara mbeswa mese ndimatova mega ipo paya matosarudzana makadaro nana ziyambi makatodaro neririwo rokumasvingo rinenge benyera matogara makadaro matopedza. Saka matopedza isu hamuchationi asi takakurwirai, hamuchationi asi takaita kuti nyika idzoke mukati munyika. Maigona muri mega imi vamunangarwa, maigona imi makati undu muZambia mukabvako mukaendako kwatinotonzwa kuti makamatumwa futi naSmith muchitengesa. Where you going to manage it? Maka musingazvigoni. Takanga chingeta tiri pamwe chete, ngatingorambai tiri pamwe chete. Why maakuda kuzodya mega kusvika pakadaro pokuti chaisa kana nemarodzi taridzwai mapa? Hakuna kuzonditora sokuti I'm made kana kuti ndiri munhu kutobatwawo nechirwere chepfungwa. Tarisai marodzi enyika yenyu. Chitiudzai kuti imi alright maona marodzi aya, imi muri kuti chii? Munoti ari pai aya? Ndo kuMozambique, ndo kuTanzania marodzi iwaya. Inzwai norurimi rwotaro vatoritaura chinjero vataura kuti ubhajiwe, kana taura kuti ubhajiwe vana vachirwa kuti wanyura. Asi uri kuda kuinda mberi, but watonyura. Kunyura mutara muri imbwa dzevanhu futseke. Saka kuti nyengerera zvokuda kutanga mutopenga imi, mutatopenga imi, muri kutopenga. Kumusha uko tikangodzoka kumusha ikokoko tiri kunongoronga chimu chikurwava na vanoenda mustreet avo, kubata kurwa kungotendeudza wekombi wamutaradza kuti tarisa kwawabva, wobata uchirova kana nesando musoro womutaradza kuti pinda umo, varimo vese uchirova musoro nemagoho wotaura chidzokerai kumba warova vose. Vanotoudza vamwe kuti hakuindi kutauni. Tiri panguva iri serious, hatigoni kuramba takadai tati inini. Kana tikasvika 2030 runenge rwarwizika ichi rinenge radhamu rokuti mhuka dzinotobva kwadzinobva dzichizwa kuti pane mvura mumain road inofamba vanhu nematorisi achifambamo, kana nenyadzi hamuna. Imi makafita kufamba makashama imi vanhu imi, nokuti ukaona munhu asinganyari zvakaita zvezvizvi can walk akashama, hamuna kana basa. Ndosaka muchitambidza mamai aya achitamba akafongora zvinonyadzisa kudero, kufongora kuita zvokubatirira pasi akafongora. Makatarisa munhu wapresident, makatarisa munhu waminista, makatarisa madzimambo, makaita sei musinganyari? Munotambisa vakadzi kuita zvakadaro, motopedza mupa mareward okuti wafongora zvakadaro. Fakofo
Moda kunyengerwa kuti muri vanani takafa isu takatambura zvinonetsa isu hatisoni zere musamboona sokuti tokunyengererai kana muchitongouraya magara muri varyiwe vanhu hatitokuziva kana muri semi tokuziva kuti munorya vanhu tiri kuuyako ini ndakutouya handichatombodi zvokugara kunoko ndotouyako kokoko ndiri kutouyako izvezvi newangu mushavende muchaupisa ndotokutaurirai nekuti bvonzi handisi kutombozodzokera sure handigoni kuramba ndiri kunoko ndiri kuiritiritwa ini kunoko ndoti ndoda kuenda kuna baba iwo wakutotaura uchidaidzira uchiudza utirambo kuti sunga vana iva vadzosere kunoko uri chiiwa nga unovape chiiwe hatiri zvese rubatiro rwaibva kuna tirambo kwachona mairutora muchirya muchiti ndorwomusangano ndaiva kwenyu kumusha muchiti kana usingati usina chibhagiri haryi zvinhu zvabva kuAmerica. Kuna nyika yakaita sei hakuna vanhu vakaita sevava hakuna vanhu vakaita sei muri kutadza kuteerera mudhara uyu mudhara akura asi kufira kuti azvigarire pachigaro iye uyu ari kunzwa tsitsi kuti nyika igoni kuramba yakadai mudhara uyu wamuri kuona mudhara gesa wakura zvokuti uri kutongofira imi achitadza kugara kumba kwake kuti wakambotadza zvokugara kumba kwake nguva ye achiri kuzvinzwa iko zvino wadzokerazve kugara munzvimbo isiri mumba make mimba yake ichibhombwa wodzokera futi kunguva yeSmith asi imi wamunangarwa hamunzwi tsitsi makaita sei nevamwe venyu wai musina kana netsitsi murume mukuru wakaita semi makura mani mudhara emimi inda musinganzwi tsitsi nevamwe vodzokerazve kuzokunyengererai kuti aiwa mudhara chirizainai mudhara chirizainai apa hamusi muri kutonga kuri kutonga vanhu asi hatisina kusarudza isusu nomukadzi wenyu mutirega saka munorwa isu toti kudii manje isu kana takadaro kana zvakadaro tingonyarara vakomana nhangwe uchinzi koku ndokutonga kwacho vakomana chingonyarara ichite tichitongwa nana Garwe isu Garwe what are you Garwe uri chiiwe hai vako.